Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zvinonzi kwazivai changamire. Kwazivai changamire. Munobviwa henyu. Hanzi wakadii kwamabva? Ah, Muri madzidzo kuchengeta ndebvu chete. kudai so makwati here? Ah, madzidzo chete. Hanzi atati makwati kakuna akazombondiudza kuti ndebvu dzangu idzi makwati. Ah, haungazoshaya zvese kuti makwati acho hauna ndebvu hauna. Mutupo ndiyani? Ndi mhofu yemukono musiyamwa. Imi vana mhofu varume munokundwa naana Chihera kungwara-ngwara indava. Kwenyu ka handiti vana Chihera ndovanotoziva kuzotonga musha. Ana mhofu achingonyara-nyara. Moti mirirai vana tete vari kuuya. Eh. Ana tete vouya wopinimidza chaizvo. Mobva mati haa zvataurwa nana tete izvozvo ndizvozvo. Apa muri kupinzwa musango. Ndafara nekukuona muzukuru. Ini ndinoera shumba. Eh, zvimwe zvacho hazvizotaurwiba. Asi ndekuti ndoera chenyu. Shumba changamire. Ndiro tateguru. Ehe. Awa zvotendwa vachena badzi ndivo vakazonditi Rodrick. Nguva yehondo iya. Varungu ndo vakazongotumidza sekuru zita rekuti Rodrick munguva yehondo. Asi rangu ndonzi chii? Asi rasekuru anonzi Shumba. Watiza. Ndatiza. Iwe uchaita tsotsi iwe. Ha ndatiza ini sekuru. Nhai muzukuru. Wakambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Ah, handina. Ende ndoda kuti usununguke. Maka unogona kuti i handisati ndazviona. Handina chandingakutambidze chakaipa. Asi chako ndiwe watsvaga kupona kwani? Kwangu. Zvinoenda nedambudziko rani? Rangu. Rinenge richikunetsa. Saka mhinduro dzedu pano ihongo kwete. Kusununguka kwako ndokwatinochemera nesuwo kuseka kudai kuita kuedza kuti unzwe kutambanuka kuti takugamuchira nemaoko maviri. Vemhofu Wezienda nechikaka mutunhu une mago gwenzi rakaviga mambo Seke mutema Nyashanu Zinde renyu rakabva kwaNyashanu handiti munoriziva? Ndiro kune dzinde. Zvaana Seke Mutema ana Mufakose vanaani zviya zvakazouya pari zvino asi dzinde renyu rakabva kupi? KwaNyashanu. Ndiko kune vakuru vakavamba nedzinde. Kana ndichiti dzinde ndoreva kuti ndokwakabva chiuno chedzese mhofu dzese. Ndokwakabva dzinza. Zvino Mhofu, iwewe mukati memusha wako mune vanhu vanoti Mwari Mwari, asi vasina kuti Mwari Mwari nemoyo, vasinganamati, vachinamata pamusoro kuti Mwari Mwari. Unorizivawo? Variko here vanamata mudzinza rako? Hongu, ndivo vazhinji vacho vanoti vanonamata. Ehe. Vanoti Mwari Mwari nechinyi nemiromo iyi asi vamwe vacho humwari Mwari hwacho ndiri kuhutsvaga ndiri kuhushaya. Asi sekuru vari kutsvaga humwari Mwari hwavanenge vachiti vari kunamata sekuru vashaya kunamata kwavo kwavari kuita. Mhaka kana uchiti uri kunamata musikavanhu regera kuzobata rakaipa. Usazouya bamunzin'anga uchinotora zvisina kunaka handizvo? Ndiro Gamba nekuti uri munamati. Ndiro changamire. Ndipo here mhofu? Tiri kuzvinzwa changamire. Iwe mhofu uri kurarama upenyu hunotyisa asi vanhu vakakuona vanoti uri manake pauri ipapa. Zinza rako rawakaberekwa izinza rine hushereketwa hwakahwanda pasi pecheche kudai. Dzinza renyu rine hushereketwa hwakanyanyisa asi vakauhwandisa pasi pechechi vachiuhwandisa pasi pechinamato. Muri kurinzwa mhofu? Ndiri kurinzwa changamire. Aiwa mhofu une kunyarara. Awa ndiri kurinzwa ndizvozvo. Zvino zvazviri ipapo ukanga watarisa mhuri dzemukati memusha wenyu kuti vamise misha inonzi inoita chin'ai idzudzo. Kuti vanhu vagozomisikidza dzimba dzekuti vanokwanisa kuchembereramo idambudziko. Hongu changamire. Vamwe vacho vazere nekuchinjanisa madzimai vachiita maparika mukati memisha yokwenyu. Vazhinji vachona vainzwa nekuchinjanisa madzimai, vamwewo vachiita maparika mukati memhuri yekwenyu, hongu kana kwete? Hongu, vainzwa nekuchinjanisa madzimai. Ndiri kukudzosa, ndosaka ndiri kutangira ipapo kuti aa adzose njere dziende pai? Panzvimbo. Panzvimbo. Zvino zvazvinoda imhofu. Mukati mezinza rekwako, vanasikana chaivo kuti vavake misha yekuita chin'ai inovanetsa mhaka nekuti vanoshandiswa nezvinhu zvakadzokwa nemadzimambo enyu. Uyezve vanasikana chaivo kuti vavake dzimba dzekuti vanokwanisa kuchemberawo nemurume mumwe chete kana kuti dzimba dzekuti vanochembera nemurume imba yakasimba idambudziko nekuda kwemhosva nekuda kwezvakabatwa batwa nemadzibaba ekwenyu. Haa icho ichokwadi changamire. Mhaka nekuti madzibambo aya vaiti vanopinda chinyi ichechi kereke asi kunopinda kereke dzavo vainozvifambisa seiko vachipinda kereke ivo vakasviba mukati memaoko avo. Ah, hatingazivi changamire isu hationi. Zvino iwe nhasi ukabata ndarama mukati memadya emaoko aya ukaona waibata iraki muzukuru ravabata racho rinosviko kutsakatika chaunenge waita hapana. Uri kudzungaira mwanangu mukati medzimbahwe rino. Wabata ichi wasiya, wabata ichi wasiya. Uwane mukuru wacho wekuti ndaonawo chakanaka mukati memaoko kudai. Chinenge chingoenda. Hongu changamire hachitobatike. Ndipo pandati paya ukaona waibata chinyi manhenda waikama iraki. Chako badzi kungotenderera badzi uchitsvagawo kuti pada ndingararama asi chiraramo chiri kukunetsa muzukuru. Hongu changamire. Chiri kukunetsa. Utenderere pano uvake chino hapana chabuda. Utaro pana hapana chabuda. Utarise pana hapana chabuda iwe. Bambo vako vakakubereka chaivo chaivo vari kupi? Nekuti vari kukumusha. Vanonamata kereke. Hongu. Zvino zvavanonamata kereke riri kumusana kwavo vakanga varichenesa vakaripedza. Zvino zvavanoenda kuchechi ko izvo zvavakaberekawo kumusana zvavakaviga vakazvichenesa here? Here mukati medzinza rekwavo. Ah, tingazivi changamire. Oh. Oh. Zvino iwe muzukuru nekusaziva kwako muchafira murima nekuti vamwe vevamwe vemumhuri dzenyu unamata badzi asi chinonamatiwa mberi kune rima. Muri kupinda mumakoronga makatarisa vakuru vekwenyu vachikupedzai. Muri kupanzwa? Ndosaka tauyawo changamire kuti tibatsirwe. Wabvepi wewe? Ndobva kwaChihota. KwaChihota? Hongu. Ndokwawabva nhasi? Aiwa nhasi ndabva ndakaenda kwaMutare kuna sekuru ndonovaudzawo ndokwandabva nhasi. Zvino iwe waenda kuna asekuru wadii kuuya navo sekuru kumatare? Sekuru va ndangonovaudzawo dambudziko rangu. Iwe unonamata? Mazuva ano ndakatomira kuti ndimbowana kubatsirika ndandichikonamatawo pamwe chete nemudzimai. Mune vana vangani nemudzimai iwe? Mudzimai uyu sekuru Tati mune vana vangani nemudzimai wako? Hapana mwana. Chikonzero chii? Ari kungoita pamiri pachibva Papechitatu, pechina, pechipiri pacho pakatosvika patakanomusungira mba. Wakamboita vana iwe? Ndine hwani chete ari kuSouth. Ndati wakamboita vana iwe? Unozova chii mwandu? Sekuru. Pandabvunza kuti mudzimai wake ari. Ndakatotarisa zvangu ndichiona svimbo yekwake kudai. Ndichiona kuti haana mbeu. Sorry mwanangu. Matare. Matare kwanzi nasekuru pavabvunza kuti une vana vangani sekuru vakutarisa vachiona chimiro chetsvimbo yenyu sekuru vakaona kuti aiwa mbeu chaiyo yekuti mubereke mhuri hamuna. Mbeu yakagadzirwa irimo asi yakaita sei? Hanzi mbeu yenyu yakagadzirwa munayo mbeu asi yakasungwa kuti musabereke mhuri. Haubate mwana apa pamanje apa mwanangu apa ukozoti ararama aita chinobatika mukati memaoko ake. Wati wati bambo wako waripi? Variko kumusha. Wawasiri? Eh, kuuya kwangu kuno ndangouyawo kutsvaga rubatsiro ndega. Ivo vakangoti Ndavasiya handina kuvau ndakavaudza hangu kuti ndichada kuzotsvaga rubatsiro vakati kana wazotofamba zvino mashere ndo anga achinetseka ekuti famba asi ndavasiya. Mukadzi wasiya, sekuru wasiya, bambo wasiya wauya uka. Mukadzi vanoenda ndechechi imwe chete kumusha kwavo nekwedu. Chechi ndeipi imwe chete nani? Mapfugamo. Havatodi kutozvinzwa vanototi ita wega zvauri kuda kuita. Vanoita zvechipostori. Saka iwewe ukanga waenda nemushonga mukati memba mune chipostori haarasei? Ah, sematananguriri ndozvaanga tichida kuti sekuru vatibatsire kuti dambudziko redu ranyanya roda kuti Vava vana vangani vapinda pasi pevhu? Uyu sekuru kubva zvandamutora muna 2022 aita makore matatu makore matatu adarika aita pamiri pachipfuudzika. Vanopfuudzika ndati vavana vangani vacho iva? Tongoti 4 vana. Vana. Panenge paine mwedzi mingani? Pekutanga kana pato pekutanga panga pane mwedzi 1. Mumwe chete. Mumwe chete pechipiri mwana akatosvika but akabuda akafa. Handei. Then pechitatu akanga ane mwedzi 1. Pechitu mwedzi mumwe chete. Pechitu akanzi ane mwedzi mwedzi miviri ne nesvondo nana chiremba. Zvapera zvakadaro. Saka uri kunditaurira kuti mhanje yako iyi muzukuru kusvika uko hauna vana vatatu kana vana? Mumwe wacho wandinaye wamai vaka ndakazosiyana nayo nenyaya yecondition yemwana akazvarwa nenyaya yechimiro chemwana chimiro chemwana haana ariko kuna amai vake ndo takasiyana nenyaya iyoyo anotoita kunge ndyero dzake dzisina kunyatsoita ane makore 15 but kutoverenga nekunyora zvinoitwa vamwana hapana. Ah, pane pandida kubvunza uya zvakanaka. Navene Robert wangoda kubvunzawo here ipapo? Nekuti ndokuziva. Ini ndoda kubvunza kuti ndatombomuona. Wambomuona? Yapfuura nekwandiri ka. Ndoda kubvunza kuti nhai muzukuru. Ukabereka chirema kana ukabereka mwana asina dzakati kwesere unokwanisa here kuramba mwana iye? Kwete. Saka chakanetsa chii iwewe kuti uzosiya haranga iyi nemwana wayo? Chakaitika ndati nemwana wayo. Chakaitika paharanga iyi, haranga iyi ndiyo inoti iyo kwayaifamba yakanzwa kuti sekuru vanoziva zvakaitwa mwana, saka yakati ini handingagare nemunhu mwana wani watinaye nekuvaka musha nemunhu haana sekuru vanoziva zvakaita mwana vasingakwanisi kumugadzira kuti aite zvakanaka. Saka kana uchiti sekuru uri kureva hanzvadzi yamai vako? Baba, baba vemwana ndo zvakataurwa nekwaayifamba. Baba wechi? Baba vangu ini, sekuru vemwana. Kwai vanoziva zvakaita mwana. Saka haranga Nhai mwanangu, usati waenda kure nemubvunzo wangu chero ini asati ndapedza. Ndambobva kukuti chii apa manje manyama? Sekuru vambobva kukubvunzai kuti kudii ko zvino uno? Baba wako vasiri. Ndomubvunzo wandakupa? Hongu. Handizvo. Ndatanga kubvunza kuti baba wako varipi? Kwati havapo. Ndikati wavasiirei kuno? Kwati ndazvifambira ndega nekuti vanoti itai zvamunodini? Tinonamata. Ndikati vanhu vari kuhwanda nemachechi mudzinza rako asi muchapera makatarisa handive. Hongu. Pedzisa nyaya yako yanga uchitaura. Ndandichiti haranga yekutanga mwana ainonoka kuita zvinhu abarwa kutaurawo zvinoita vamwe haanyatsotauri saka ndofunga vayaifambawo kwayaifamba ikati yakanzwa kuti baba vemwana sekuru vemwana vanoziva zvakaitwa mwana saka akati gadzirisai vagadzirise mwana ndiye atione mwana kwaari kuSouth Africa. Makambonotaurawo here kune kuna, kuna baba kuti a ah, baba ndiwo mafambiro akaita chimiro kati ngatimbofambei makapawo mhinduro dzekuti kudii? Ah, kudzinza kwedu hapana asingazive chimiro chemwana iyeye vese vanoziva ini ndakatombovataurira baba ndakavataura vakati haisi tinotenda muzvinamato hatiite zvekufamba nevedzinza rese vanin'ina vakoma hakuna anoda vanenge vachingoti iwo ndiwe zvavo zviri kuita vane vana vavo nemhuri dzavo. Ipapa ndakatombovataura kuti hatifambi, havadi kufamba. Saka muzukuru, mubvunzo wangu wadzoka pakuti handiti mukadzi wako kana achibereka zvenzira yakadai anofanira kugadzirwa naiye. Iwewe chero ukagadzirwa kwari kuenda mbesa ukaidyarira parukangarabwe pakaitwa nedzimwe mhiko ikoko dzinofamba here mwana? Haa, zvifambi. Saka indauya ndikati ini ndimbotanga ndazvimema kana ndagadzirwa ini ndochienda kwaharanga ndoitaurirawo zvayo. Kana ichibatsirwa totsvaka kubatsirwa tiri tese. Wotoinyengetedza. Kazhinji kana ndichigadzira ini vanhu vane nzira dzinenge dzenyu munogadzirwa mese murume nemukadzi kudai. Zvichireva kuti iwe ndikakugadzira mukadzi wako achatsika futi papi? Kana nemusi waanoita mimba yake ndinofanira kunge ndichizozviziva. Ndosunga chii? Kuti pasvike mwedzi mipfumbamwe inosvikwa nevamwe. Pasvika mwedzi mipfumbamwe modzokazve ndosunungura mwana wozvarwa zvakanaka wopona monyadzisa vakaipa. Wanzwa nekudyiwa vana mwana. Mukadzi wako chaiko chaiko anogunun'una nemuura make chero asina mimba chero ainayo. Hanzi mukadzi wenyu anonetsekana nemudumbu make chero asina mimba chero ainayo. Ah, iro idi hongu changamire. Akati musana ndiye, akati makumbo ndiye, akada kurwara rwara ndiye. Ah, icho ichokwadi musana unochema nemusana. Chero asipo pano naiyo matare ivaya anenge aripo pano wazvinzwa. Hanzi kunyange asipo pano sekuru matare Mukadzi wako anoda kurwariswa kuti agare ari murwere kuti usagarire mukadzi. Ushandiswe nezvinhu zvinokwata. Nhai muzukuru chero wakavata nemukadzi parutivi pako apa iwe unenge uine mimba. Uchipurota uchitorara nemukadzi wako asi asiri. Hanzi kunyange makarara nemukadzi wenyu munombozvicherechedza here kuti munogona kutorota muchirara nemumwe mukadzi asiri mukadzi wenyu uyu? Ya hongu zvinomboitika. Ivo vakapiwa mukadzi hatisi kutaura zvanhasi mhanza yanga isati yapwe. Wakarerwa uri mukati mezvinhu izvozvo ukaitirwa mhiko kare kare kusvikira nhasi mwanangu. Zvazosvika mukuoma kuti hauchakwanise kuumba mhuri inonzi inofema paZimbabwe. Ukaona kuumbira mhuri ndopanodiwa mukomana kwaenda. Tinashe Mugabe. Namaisha kudai. Chokwadi. Uyu akapedzwa naye kare kwete ndinhasi futi. Hiro changamire. Wakasakadzwa muzukuru. Asi hazvirevi kuti waguma neupenyu. Upenyu hunogadzirika. Hanzi hazvirevi kuti upenyu hwenyu hwaguma, upenyu hwenyu hunogadzirwa zvichinaka. Ah, tinotenda. Ndosaka tauye sangano. Musanyanya kudzamirwa muzukuru. Musanyanye kufungisisa. Nekuti chinhu chimwe chete chandichakunda muiti wezvinhu izvi ndokumudzorera. Sekuru vachaita inonzi go back to sender kune ari kubata zvese izvi. Usazoshamisika. Asi ndati ndiri kudini? Hanzi zvisakushamisei. Anzwa kuti zvinoita sei kana zvamukati memba yake zvinhu zvakadai izvi. Muri kupanzwa here mhofu? Ndiri kupanzwa. Zvichipera zvichidaro ndichatoita mupatso wekudzorera kwacho nekuti nyakuita izvi handi munhu iyeyo badzi uyo watiri kutaurawo. Zvine maoko evakawanda mukati memusha unopanzwa. Zvinogona kudaro. Zvine maoko evanhu vakawanda. Kune nhungamiri iri mberi. Variwo soro jena wako iwewo mukati memusha wako. Koita mhakasirwa dziri mumarutivi zvakatopindira nevakadzi nevakadzi. Muri kupanzwa here mhofu? Ndino ndiri kuzvinzwa. Kana uchitarisa chero kuzvonda vanokuzvonda mwanangu. Hongu. Chero ukada kusimudza muromo wako ganwa rako iri kuti zvikazodai zvikazodai munopedzisira musingachawirirani pakati ipapo. Hongu changamire. Nevamwe vako wakaberekwa nawo munopedzisira chaiko hamuchatotaudzani. Ndizvozvo. Ukada kwakutanga kutaura nhamo dzako nematambudziko ako kwawari, vanodzoka vachikusvipira mashoko akaipa. Mhaka nekuti iwo havasati wavhurika meso nekuti havasiwo vane dambudziko. Ane dambudziko ndiye anoti nhasi apa apinda, mangwana apa afamba, mangwana apa afamba. Kuti aone kutsvaga kuti ndopona sei. Naivo vacho vakavharwa meso kudai. Pachichapinda mumba mavo chaakudya vana vavo ndopawachapepuka. Unzwa mashoko andiri kutaura aya? Hatizivi panouya rufu, hatizivi panouya kuzoonana, asi mashoko andiri kutaura aya isa mujeremani. Ndati pachichapinda kumba kwavo ndopawachaona kuti aa chakwedu nhasi. Kwanzi nasekuru eh, neveukama hwenyu chaiwo vamwe vamaberekwa nawo nemi muri pamwe chete munogona kutadza kuwirirana kunyange mukaenda muchinochemawo nhamo dzenyu kwamuri vanodzoka nerweseri vakutaura zvisiri izvo nokuti vakavharwa kumeso havasi kuziva chokwadi chiri kuitika asi pazvichazopindawo mukati memba dzavo ndopavachapepuka. Musha wako ndewechechi asi wakasviba sekutaura kwandaita. Ndembwa ndapinda muno muchikukwazisa nezvechechi. Hanzi mumusha menyu munonamatwa asi makasviba sekutaura kwaitwa Dzinde rababa wako chairo chairo rakasviba. Dzinde rababa kutevera kumashure. Dzinza rose. Eh vakazonamata havo asi kumashure vanga vafambisa sei? Hongu kunamata vakanamata zvavo asi kumashure kwavakabva uku nderipi ravakaita? Mwanangu, bambo wako wanoshereketa wanzwa? Ndakuzadzira kutaurira manje. Hanzi baba venyu vanoshereketa mhofu. Chechi kwenyu kune mweya here kwavanonamata iko? Hongu uriko. Kune mweya? Hongu. Unoonei mweya iwoyo uchinamata nemunhu akadaro? Kana kuti iwo ndiwe wega vanoti ndinoona pano. Ah, ivo havaoni asi kare vaimbo vasati vaenda iko vaimboita zvechivanhu. Vachiitei? Vaiti vane vanosvikira. Habva iwe. Ini munhu wandiri kuona pano anochengeta pano. Zvaakaita zvakawandisa mwanangu. Mishonga chero yaibatiwa yakawandisa. Ndosaka ndiri kukuudza kuti akazosara hake woenda kucheche. Asi kumashure uku kwanga kuine tsvina. Nanhasi tsvina iri kudzungaidza vana mukati memusha. Hongu changamire. Inga vakuru vanoti wani tangai chero yemwari wacho tangai maita rezinza rekwenyu mozouya muchindinamata. Akaenda sei kunonamata asati achenura musha wake nekuzvichenura iye pachake. Chero agara apa ndovaudza baba vako iwe. Pamwe ndini ndatanga kuzvitaura kamuzukuru. Sekuru ndovatanga kutaura here huipi hwababa venyu kana kuti makambozvinzwa kumwe? Ah, ini pazvinombotaurika vemachechi sekubvunza kwavaita. Ati ndini ndatanga kuzvireva here? Hongu kwete. Kwete. Ndiri wechingani kutaura nhau nhoroondo yababa wako? Sekuru ndevechingani kutaura nhau yababa wenyu? Kunyange kumachechi ikoko. Haa vanotaura ivo ano kuchechi kunoitwa hongu kwete ka saka pazvinotaurwa hanzi vanongoramba kuti kwete but vakato vanogona kusvika vairi vatatu kana maoccasion nhambo dzakakambotaurwa nezvazvo kuchechi kwavo ikoko saka takutaurawo zve vamwewo vanopindawo dzimwe chechi vanongo imwe mhuriwo inongochemawo nazvo futi chingoti kwavanenge vaenda vanenge vachingonzwawo saizvozvo. Saka ndiri chechi here? Kwete changamire. Saka ndiri kuvataurawo sei? Ngatimboisei kuti mapositori pada akavanyepera. Ini handikuzivewo ndatanga kuona ndiporipori nguva ino. Handizvo? Baba wako handiwaziviwo. Kwamunovabata handikuziviwo. Asi mauyawo kwangu ndakutaurawo zvangu handizvo here Robert? Ndasvikawo ndavataurawo pano. Toti titi inhema here? Saka kureva kuti vari kunyeperwa here? Ah. Nekuti pano sekuru havazive baba venyu. Kwamakamboendawo kumachechi vanenge vachitaurwa. Hongu vanenge vachiramba zvavo. Asi muno sekuru vavabata. Kureva kuti vari kunyeperwa here? Ndomubvunzo wasekuru. Ah, kwete hatingati vari kunyepa changamire. Ivo ndovanotoonaka isu tine tisingatooni. Isu tiri kuti kuzadzisa kubva pakataurwa nemapostori akasiyana siyana ndizvo mm. kuzosvika nhasi watorwa iwe narobert kuti ah, dambudziko rako iri Rega ndikuendese kwaasahwira wangu kwandodini kwandinoziva kuti zvingafamba sei. Ini ndichisvikawo ndichitaura nhau yakadai ndopandiri kutaura kuti tingachati here mapostori akanyepa. Kwete changamire. Mhaka nekuti ini handizivi kaini kumapostori kwavaifamba. Ini handina kubvunza kaini kuti mapostori vaitii. Ndangotanga hangu nekuvapomera mhaka kuti vanonyepera havo kuenda kuchechi ka. Asi chechi hapana. Vakazosara voenda kuchechi asi ravaibata kumashure uko. Ranga riri ripi? Zvimwe zvinhu zverudzi rwevanhu vanonamata ava zvinoda n'anga dzine nharo. Ini Ndiro changamire. Ndava nekuti vanhu vanobva uko vachienda kumachechi uko mm. vachisvika vachibatiwa vachiramba vari ikoko mm. vazopinda muno taakutaurirana zvatakabatirana ipapa vanenge vakuti handipa sekuno asi apa kazodaiwo mm. vanhu vakadaro vanonetsa muzukuru hauwagoni bayo hapana chavanokutaurira vanoramba vachi ah, vanyare kuchechi vane vachichengetedza chechi ka Hongu changamire. vane vachichengetedza chechi neukuru hwavanenge vachiita futi muchechi imomo bambo vako handiti vane chigaro muchechi Hongu vavhangeri. Zvino vangasvike kuzonyadziswa nevepwere voti hanzi vanotendera here kufamba kuno vane vachitaura zvichinamato chani chavo asi sida kuvaudza zvavanga vachiita vasati vaenda kuchechi kunonamata mwari wacho chaiye wavanonamata haadi vanhu vane tsvina muchechi Ndiro changamire. Haadi vanhu vane nhema muchechi. Hongu tateguru. Unopedza makore nemakore kusvika ufe zvonzi regai ndinosangana nedenga hauriwani nekuti hauna pane zvimwe zvausina kusiya wapedza kumashure uko. Ndiro. Zviri kutambudza mhuri dzakasiyana siyana kumashure uko. Iwe woti tuna tuna uchiti uri kuenda kuchechi. Uri kunotsvagei kuchechi kwacho usati wapedza basa rawakaita? Unonge uchinoitei? Ah, hapana changamire. Kuhwanda. Alright, toti homwe yangu yaakuda kunamata inofanira kurasa zvese zviri muno izvi. Yosara iri iyo ichienda kuchechi. Ndizvo here? Ndiro. Hongu changamire. Zvino ko kana kuri kumasvikiro, uri svikiro rakanaka, hauna hauna kurombera, hauna chawakabata, manje ako akachena. Wototenderwa kutosimuka kutoti ana sekuru tichambonamata ndava nekuti tinotoziva kuti musika vanhu ndiye mutangiwo zvose. Ndipo saka tisingavengi vanonamata ba. Ini ndakavenga vanononamata vachinyepa. Nekuti denga chairo hariwani. Chaari kunamatira hapana. Kana akanamatira makomborero kuvana kumhuri yake, makomborero amusika vanhu haamatambiri nekuti munhu ari kunamatira ane svina. Anogotambira sei? Iwe uriwe muroyi wehama, unotambira sei makomborero? Iwe baba wako kana vachiya kuzondiona ka ngavatouye kana vakazviona zvandikutaura ngavatouye ndivaudze mabatiro avaita mishonga yavo makare vasati vaenda kuchechi kwacho kuti vaizvifambisa sei. Kuti vaiita zvekuita sei makare acho iwaya vasati vazopinda muchechi. Ngatitangei tachenura apa tozoenda kunonamata. Kana neni vanogona kunditora toendonamata tese. Ichokwadi. Kana zvapera. Muri kupanzwa here shava? Tiri kupanzwa. Kwete zvisati zvapera. Zvaperawo izvi. Tochienda kuchechi ka zvakanaka izvozvo. Manje kana pachine dambudziko rakadai Pane ndiro ine, ine tsotso pakati mm. uku dziri mumarutivi dzakakuyiwa. Ndopfugama hangu, Mwari vakanaka ndikomborerei. Mwari vakanaka ndoda kukomborerwa mhuri yangu. Inokomborerwa sei uchinyepera Mwari iwe? Ende vanhu havatyi iye Mwari wacho ane nhamo. Unoita ushingi hwekunopfugama kuti Mwari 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 wacho. Ah, ini dai ndaive Mwari ka. Ndaimboti vanhu imbomirai kundinamata manyanya. Ndosaka zvakazonzi Mwari. Chokwadi, ndosaka zvakazonzi Mwari anotambira zvose marara nemakuva newe. Nekuti dai ndaive ini ndiri Mwari ndaita kuti aiwa imbomira iwe mbomira kunamata umbotanga wagadzira nemusha wako wozopinda kwandiri wouya wonamata. Manje Mwari haasarudzi. Tsvina netsvina kumachechi dzinenge dzakazara. Varombi nevarombi kumachechi vakazara. Mhuri dziri kudzungaira dzichifamba mudzin'anga umu kuti dzitsvage kupona. Baba vari kunamata kuna amai vari muchechi. Vari hosana vakanaka varimo imomo. Ndivo vanotanga futi kubvisa tumombe kumusha netumbudzi kunopa mufundisi kuti ndikomborere. Iwe ndiwe kutanga kutanga kukomborera mhuri wako, ndiyo gomborero hombe. Mwari achizopindira rudo. Handi Mwari anondira kuti kwakatanga tsitsi nerudo. Zvino tsitsi dzacho dziri kuba rudo rwacho rwuri papi? Horaiti vakaona kuti mwana uya ah, ndiye ega ane dambudziko rakadai remberi kumusha uyezve anorara nevakadzi vaasingazivi kuti ndivanaani. Chiregai nditi mwana iwe ndiri kunamata hangu asi regai ndingoti nzve kana kumbonotaurawo kuchechi ah veduweka ndine dambudziko randipinda mumusha mangu regai ndimbopotera ndimbonoona kuti dambudziko rangu kana ndapedza ndouya. Mwari wacho anoguma onamatwa kusvika ufe uchingoti Mwari Mwari anoguma onamatwa. Dai kwakuri kumasvikiro waiti waiguma kuna Mwari wogadzirisa dambudziko iri ipapo unotonoita kana wata nemukadzi iko zvino ndidaire mhofu mhuri kwamako ndasvika kare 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 ndochinhu chandatanga kutarisa ichocho kare kare Waneta mhofu kunzwa kuti chido unacho asi kuti ugone kushandira mudzimai muzukuru zvakunetsa. Heya vanhu ita waikama mupirikirei madhoyi. Kwanzi izvoni nasekuru mhofu chido chekuti musangane nemudzimai wenyu munacho asi kuti mugoitawo simba remunhurume riya rekuti kana apa nguva iyoyo anenge aine simba imi hamuna simba iroro. Hongu changamire. Hongu tateguru. Zvino wapera muzukuru wotomutswa. Hanzi mapera musana hamusisina makuda kuti muchitomutswa. Ndinotokumutsa ukadzokera kumba ikoko uchimhanya kubva pano kudai kuti nhai ndinge muriko here manje ukasvika vaenda kunhama hamina hangu. Sekuru vachakumutsai. Vakumutsai munenge maane hasha chaidzo dzokuda mudzimai. Muri kuinzwa Shona here Mhofu? Hongu. Hongu. Zvino iwe unofanira kubatsirwa. Asi mukubatsira kwandiri kuita e, ishungu dzekuti ndizonge ndichizomboonawo baba wako kana vachinge vazouya wanzwa? Hongu changamire. Asi handiregere kubatsira nekuti havapo. Chinhu chekutangisisa atori mukadzi wako. Nekuti ndii muri kuda pwere mumaoko. Maane makore mangani muchigarisana mose? Maane makore mangani muchigara nemudzimai wenyu? Ah, rino rari rakuda kutopinda rechina tiri tese. Rechina? Ndipo pakaitwa mimba dzese ina idzi? Eh, hongu. Roda mwana here? Hongu. Vana. Tiri kuda vana. Nechimwe chacho iye mukadzi zvamataura vokuti ndoda kushandira nemudzimai. Iye wacho dzimwe nguva uchitoda musana anongokuti musana wangu ukuwadza. Eh. Ko handiti ndakutaurira muzukuru. Mukadzi wako anorwara neichi neichi neichi. Zvinhu izvozvi zvazvivake imba izvi. Uyezve ndambokutsanangurira kuti iwewe wakapiwa mukadzi kare anovata newe, handizvo? Chikonzero mukadzi wako akatadza kuti pano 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 mucharamba muri pamwe chete muchifambidzana kai, uyezve mukaita vana muchati togarira vana muri mose kai. Saka vanoda kuedza kuparadza imba ipi? Wosara uri woga iwe. Woita tsvimborume uine mukadzi wako wausingafari naye wausingatauri naye. Ndozvandanga ndichiedza kutaura pano. Muri kunzwisisa Kuti kana here? munhu wemurume achishandwa nedambudziko rakadai, ngarishandwe murume nemukadzi, pashaye kunotizira mhepo iyi. Uyezve ndiye nyakutakura mimba yacho kwemwedzi mupfumbamwe inofanira kuchengetedzwa. Kusvika mwedzi mupfumbamwe ichinge yakwanira. Kana ichinge yakwanira toti aiwa ngaichisiye matambo. Sekuru vari kuedza kutsanangura kuti padambudziko renyu rokuti muite mhuri munoda kuti mushandwe mose amai nababa muri pamwe chete. Mashandwa mose pachinge pabatwa pamuviri sekuru vozviziva vosunga zvakare kuti pasazove nekupfudzika kwepamuviri apa. Nguva yanokwanira 9 months dziya modzoka kuno sekuru vosunungura. Mwana agowanikwa achizvarwa zvakanaka. Wandinofana kupa mishonga yemwana ndiwe nemukadzi wako muri vangani? Munofana kuidya mishonga iyoyo muri vangani? Nekuti iwewe chero ndikakugadzira uri woga, hongo dambudziko rinenge rapera. Wozvinzwa wega kuti haa pano ndaamurume pano ndaamukono. Asi kwauri kunorasa mbesa dzako uri kunozikanga parukangarabwe pasina kubisiwa futi chikamu chipi? Saka hapana zvandinenge ndichipedza. Ndinoda kuti kana ndabata dare rangu ndibva ndaripedza kamwe chete. Mangwana vanhu vazopembera nekufara chero inini chaiyo. Sevangu vandakaunzirwa muzukuru musi wesvondo rakapera paseri. Wati wamwedzi wakapera. Wasamaita. Nemuera mukadzi wake we. Nemuera soko. Ndakamubatiswa mwana iyu ndikafara. Ndikaona kuti ah apa dambudziko rapfuura ndikadzosera mwana. Ndikati aiwa manake. Mwana ngaachigeze nemishonga iyi achengetedzwe. Saka ndokufanira kubatsirai muri vangani? Muri vaviri. Murume nemukadzi. Mukadzi opiwa zvake. Mukadzi kumusha kwake kunenge kuine zveko. Zvobatsirwawo. Nezvazopinda zvemusha wako zvodini? Zvine magadzirirwo azvinoitwa muzukuru. Handingasungi iweweka kana achinge abata mimba. Ndosungani? Kuti mimba iyi isvike mwedzi mupfumbamwe yakazara. Kana ichinge yakwana mwedzi mupfumbamwe munodzoka kupi? Ndosunungura nekuti mukasadzoka haazvari futi. Ndopamunozonzwa kunzi munhu achekwa. Nekuti hamuna kupetuka kwamakapiwa mushonga yekubata chi munodzokazve azvarwazve modzokazve totenda kuvadzimu vekwani vekwenyu kuti aiwa nekuti ini kana ndichishandira munhu handishande ndiri ndoga ndinoshanda pamwe chete nemidzimu yekwenyu. Ndipo saka ndichizoti kana munhu achida kuuchikwa ngaambotanga akumbirirwa kumidzimu yekwake kuti taakubatawo mishonga iyi taakusimudzawo tiisewo pamwana wenyu nekuti auya nedambudziko rakadai kuitira kuti zvikurumidze kudaira. Munopanzwa mhofu. Zvino nhaurwa yandiri kutaura pano muchaiita saizvozvo asi kukubatsira handiregeri ndicharamba ndichikubatsira. Mubereki wako kana atadza kusvika pano inini ndiri kumudzorerawo. Kwanzi nasekuru nyaya yavari kutaura pano vachakubatsirai uyezve muchaita saizvozvo sekutaura kwavo. Imi vabereki venyu baba venyu vakange vanzi vatadza kuuya pano. Mumwe anobata nekusaziva. Mumwe anobata nekudii? Vanogona vakapinda muzvinhu izvi vasingazvizivi. Mumwe anopinda muzvinhu izvi achizviziva. Handizvo? Saka zvese izvozvo zvine musiyano wazvo, zvine muenzaniso wazvo. Asi chinhu chatiri kuvavarira panyaya yese kuti matambudziko apere mukati memusha. Mukadzi wako mwanangu ane imwe futi mhepo yakafanana neyako iyi inobvawo mukati mezinza rekwake isingadi futi kuti avake imba. Asati akurwadziwa nezvese zvamuri kutaura izvi, nyange muchatanga kutorana yaive matambudziko badzi mukati memba yemukati umu. Raive chinyi? Nhasi manake, mangwana maipi. Nhasi manake, mangwana mai. Akatsamwa pano newe haumugoni. Hanzi akanga agumbuka nema hamuchatomukwanisa. Anewo zvekwani zvekwake zvisingadiwo kuti achembere ari mukati mei zvobva zvasangana nezvekwako panoita chakanaka. Uyo ari kunzi ngaadzokewo kumba iwe uri kunzi garawo wakadai. Asi handikusiye ndakadaro makadaro so ndo chivimbiso changu. Mukaonawo ndazokusiyaiwo ndimi mega musina kuya kuzondiona. Ini handikurambidzii kuti muuye pano. Huyai nguva dzose dzamunoda kuuya papi? Mukova wepano hauvhurigwi imbwa ba. Mukova wepano haurambidzwi kunzi vanhu musauye kumatare kunobatsirwa. Dambudziko rako iroro ritsvete kunyika dzemu ndo richakubatsira. Ini handireve kuti ndinogona zvose asi ndati ini kana ndataura nemuromo wangu kuti ndoita chakati. Iwe kana wati unoda vana ndinokutangira nevana vaviri ava. Wanzwa? Hongu changamire. Woita vana vako vangani? Vaviri. Ndikutaura zvinhu zvandakatotarisa nazvo zviri muno zvekutosanganisa zvazvitoshaya munhu. Zvazvitoshaya munhu wacho kuti ndiani svondo rino angauchikwe zvinhu zvisati zvaora izvi nekusanganisa nemushonga. Garai pamba Zvino watouya mabati. zvanaka. Tochipa iwe tochipa kumukadzi muita mapatya enyu maviri. Handizvo. Wochengetedzwa mapatya iwaya. Ah, unenge wakungotoka tsvatu tsvatu mukadzi wako ane makore mangani? Achiri wechidiki ane 30. Ane 30. Iwe une makore mangani? Ndine 48. Makore 47. Wakuda kutosvika 50. Hongu changamire. Mwanangu, vaivepi nguva dzese? Iye mukomana uyu uyu akagara apa musingamuzivi. Ah, unenge uchimbotedzera izvo chinamato zvavo izvi. Ukazoona watouya kuwatoona kuti ah, nhamo yacho yangu kazvo ndatochembera ndisina kana. Aiwa watochembera kamusoro. Wachembera. Ichokwadi changamire. Apa kana ndiri ndakugadzirira apa. Gwa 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 gwa. Kumirako. Kuti umbogona kuzovashandira vana ava. Tinotenda changamire. Ende ndiri kutaura zvinhu zvekuti ndichadzoka zve pamhepo ndichiti hosho. Mwana wandingi uyu. Hazvinetsi mwanangu. Kuzvigadzira zvinhu zvacho hazvitauriki kana ndisenge kumukadzi wako. Kugadzira mushe mushe munhu. Ndiro changamire. Imi renyu raabasa nesimba. Simba racho tikupai. Morunge. Ndorunga hangu ndomupa. Ndiro. Unoitawo simba semunhu wemurume. Mimba yako sekuru kwane mimba. Tosunga mimba shwe. Aibve. Ndodawo muzukuru anonzi uyu anofema ari papo. Wazvinza muzukuru? Ndinotenda. Ndiri kuda muzukuru anofema. Zvekunyarara zvawakaita izvi uchangwara hako iwe. Kana wakushanda neni uchangwara iwe. Haikona kunyararisa kudai so sekunge munhu ambobva amukira kumakuwa. Wafamba munzira uchigumburwa. Kwete changamire. Zvino unongwarauka semunhu Hanzi anoda vana. ngwarai mhofu. Madzudzo mwana wacho tinomuritira neiko kumushando kwacho kwakavharwa. Ah, handiti watotsika pano. Hanzi pano matsika patsime. Watsika pano sekuru ndoda basa. Woshanda ukawozoona chekuchengeta mwana. Handizvo. Kana dziri mhepo dzinenge dzichiturikwa idzodzo dzosudurwa. Wowanawo chemangwana chekuita nekuzviriitira. Zvisinei muzukuru ndiri kuda mubvunzo ndanyaya kutaurisa. Hanzi chibvunzai zvenyu zvamunoda kubvunza vana sekuru. Wouya. Sekuru vataura madzudzo emhuri. Vakataura kuti hongu Sorojena ndiye anogona kunge akadai asi vaona vanhu maswa vamwe vari kupindira vakaita sevakadzi. Saka ndiri kuti toita sei vanhu ivavo because imhuri vanofanira kunge vari vamwe chete nababa. Maitiro avo unotoona kuti Ita havana ndozviziva zvatawana sekuru. Ndozviziva zvatawana Saka sekuru. uda But kutanga unenge kuti usina- maitiro avo Zvambarara. akazoita Unenge semaitiro usina avo. humbowo kavanhu vanokuti uri kuti pumhu. Saka unenge uchitotsvagawo kuti ivo vese ava nemusha wese ndini ndauya ndiri pamberi. Asi musha wese uri kuchema nematambudziko akaita. Ya rerangu iri ndine mumwe hanzvadzi yekwabangu rinengoita kuti iyo yekuti ane mwana mumwe chete oitawo matambudziko ekubva nhumbu oitawo akatora mwana akashayika. Ndo vamwe. Then vamwe vese vari ngochema vari kumasango kwavari. Saka vanga vatoti vanenge havanotya kupumha vakuru vavo. Mhuri dzenyu ndedzekwani? Mhuri yenyu? Munonzi vekwani? Tiri vekwaChabvuta. Kupiko? Tiri kwaChihuta. KwaChihuta? Hongu. Mambo wekwenyu kwaChihuta ndiani? Isusu tiri chief Mudzimurema. Muchi? Mudzimurema. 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 Ane bandiko rake maishe Chihuta. Vaira soko ivavo. Vaira soko. Hongu, ndo matigiri. Ivo vaira soko vakazonzi vana Mudzimurema ava. Vanga vaita zvenyi zvokuzonzi vanzi marema? Hatingazivi kwavakabva. Aiwa. Saka ivo vachidaro vemusha ndakambenge ndisipo vanoti vakambotura vakambozama kugadzirisa. Vakambotora vamwe vainzi vachavabata zvimwe kunana Sorojena vedu ivavo, vamwe vacho vasara itu ana Sorojena Vaviri. Vaviri. Saka vazama vari kuti zvakabatwa but haa kubatwa kwazvo hakusi kuoneka nekuti hapana chakachinja. Hapana chakashanduka. Zvakangofanana. Madzudza ato. Tingatiwo hedu naye Madhuwe. Ko kana vakafambawo nenzira dzavo tingatii? Hapana changamire. Hapana. Ini chandoda kushandisa midzi yangu iyi kuti mwana chaataura ichi ndirwisane nani Nacho. Ndimupe chaakumbira. Handizve? Iro. Ehe. Bvunza hako muzukuru zvaunoda kubvunza. Nganzi bvunzai zvenyu zvimwe zvakare. Ah, ipapo chandaitokumbira sekuru taida kuti yesoro jena nehama nevanina vake kana nenhingi vauye vega vataure ndo chichemo chichemo chedu ichi chibatsirwa asi vachichenesa kuti musha wavo ucheneswe handisi ndega ndiri kutambura asi ndini ndakanyanya pakuti ndakasungwa pavana kuti zita rangu ribva rangoparara. Vamwe vari nani vakatambura asi kana vangava marombe marombe ane mhuri dzavo. Mangwana vachembera vanowana anovachengeta. Semachengeterwo aari kuita uyo ana ana Sorojena nevanin'ina nevamwe anazvo. Dai vanga vasipo vaichengetwa ndiani? Aiwa hazvina chakaipa muzukuru, izvozvo ndazvitenda. Enda hako panze apo unoudza mukomana ari panze kuti nhanzi nasekuru ndipinde kati. Ndiani vabuda vaya? Havafaniri kupinda kati vaya. Pamusoro icho. Wovaudza kuti pane vabuda muna sekuru hanzi fanopindai kati. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.